Nere challenge pakutora hembe dzemwana wenyu. Handini kuda kuti hembe dziende kumba kwadzo. Imimi ndimuda sei? Hembe dziende kumba kwadzo. Imimi ndimuda kuti hembe dziende kumba kwadzo. Kumba kwadzo ndiko kumanje. Kumba kwemwana wakawigirwa mwana. Wakawigirwa mwana. Asi ndimi mai wacho kwe. Ndini mai wacho, mwana wakawigwa ndisipo. Mwana akawigwa musipo. Asi mimi mama mune hembe dzemwana dzamama nadzo. Ndizvo? Ndidachiita mwana. Saka imimi muri kuti hembe idzo dzichiende wakafira mwana achimawigwa ikoko. Ini ndoti ikoko dziende kunani? Mwana zvanito wakatora wakaviga ndiwo. Ndati imimi ndinoda kuti dziende ikoko. Wamuda unopa ungachengete hembe dzemwana wenyu. Wakatora mwana kumochara achiviga ndiyo anongekira futi. Angu musarambe makasungirira. Ani mukaramba makasungirira iyo yakatongwa ikapenda kuti chini. Alright. So okay, tell us. I'm sorry, Mafu. Ini ndinipita Mafu. Ndini baba wa mwana uyu. Saka mwana uyu nyaya yakauya mudare muno muna igore rapera muna Mei. Rakauya mugore rapera muna Mei. Ikambobatwa muno ikazosiiwa pokuti ayo tiri kuda kumbotsvake mapurisa akakwanisa akanga akambobate nyaya yacho kuti izvo zvikuti ikwema yasipo. Saka suti atakamira tichiti tichachizorwa kuti chiuyai mapurisa aya pane zvakazoitika kuti nyaya iongororwe. Saka kusvika kubva mazuva ichoyo ini takazoona kuti tine mbaka dzemwana tandiri nadzo kuti uyu aigara nemwana. Saka ana tete acho akatora mwana akachengeta kumusha kwavo. Ndipo pakazova ichiti asisu takachengeta mwana kumusha kwedu, mutemo wedu waigariwa nditete. Saka takanga tisina kutora mai wacho nekuti tete ndiwo anogarira pamubvuri. Saka tati mutemo zvaunodaro isisu mbasha dzarati tiendese kune waridzi wenyu. Imimi mukazitora izvizvi mukadziendesa kuna tete, muda kuti imimi tete azoite chii nacho? Akaonekera kuti isisu mandinoziva kuti munhu akanga ashaika wanenge wariziva munhu wacho ndo anongoita kukuwa zvinhu zvavo kana kuchengeta zvinenge zviri kwaari waridzi wenyaya dzacho. Saka siri kuti tiendese mbasha idzi nekuti dzanga dziri kumba kwangu. Uzwa panutaura mwana akafa ndewenyu? Ngekwangu ndiyo kwamukwamu. Ndiyo kwangu ini ndite zvako. Mwana wakafa ngewakwangu. Mwana watete Mwana wamukunda wangu. Saka mukunda wangu pakaipa mwana mukunda wangu wanga asipo. Mukunda baba murume wacho akaita sei? Murume wacho wanga asipo futi wanga kusata Afrika. Saka izvo murume wacho ari pauri izvo? Hapana, pana tete wacho wakatora mwana kuhospital. Saka nyaya yenyu inoramba rutendere. Because imimi hamuna marurambiro ekuti ndokwanisa kutora hembe dzikaidzi kuenda kochekwa mune muchiitirana. Because zvamamwedza unga mutotaurira ndezvokuti kana maronga mai nababa wemwana, kana waronga kuti hembe dzemwana wavo uita sei, there are two things here zvavanokwanisa kuita nehembe dzemwana. Izwai sekuru, imi muri sekuru panyaya, hamusi mubereki wemwana. People who must decide wabereki wechi not imi sekuru. Wabereki wemwana ngawadecide zvawada kuita nehembe dzemwana wavo. Saka haisiri nyaya yamai chete kana kuti yababa chete, inyaya yababa namai wari two. Zvawadecide wari two ndo zviri correct. If they decide kuti kana pasina pokudzisa hembe, kana ukadecide kuti hembe takusa social welfare dzipiwewo wana warutanga roda kuzopfeka, zviri kwavari. Wakadecide kuti no, isusu hembe idzi tinodzicherera pagova rechii remwana wedu, let it be. Ngazinochererwe pai pagova remwana. Because uku chaiko munhu ane maruramiro, because the reason why takauya kukotika muchiti
makawiga mwana ndisipo nechi anditi it means to wana wakaita chinhu chisiri right. Then kana makuti muendese kuti hembeko maakuti here zvawakaita zviri right. It's an illegal act. And it remains an illegal act. Haizomboita illegal act trying to legalize an illegality. Can't do that. Takati from the word go. Kuigwa kwakaita mwana mapiritsi asipo kwakashata. And kuigwa kwakaita mwana mapiritsi asipo kwakadini kwakashata. Zvinozvi kana takutora kuti hembe dzemwana dzatinadzo isusu vabereki wacho kunodziendesa kuna wakatikanganisira, tiri kuti taakuti zvawakaita zvokuiga mwana wasipo zvakanaka ndizvo. Isusu tiri in the process yatiri kuti mapurisa ngaite sei, tikuti mapurisa ngaatitaure kuti chii chakaitika kuti vanhu hawawigi mwana padini pasina maiasi. Kana paine mhosva iripo vanhu vobatwa nemhosva yani yavo, imba kuti aiwa ndaivatenesa hembe ikuko ai no pachiwanhu hazviiti pachiwanhu kukanisa hembe idzodzo ko wakashanja nadzo. Mawapa hembe dzemwana wenyu ko wakashanja nadzo, wamunoblema ndiani? Alright, ko dzimwe hembe dzacho pakafa mwana paakawigwa dzimwe dzacho dziripi? Ndati dzimwe dzacho pakafa mwana aibva awigwa, dzimwe hembe dzacho dzaanga inadzo kwanga achigara kwakazowigirwa ikoko dziri kupi? Hatisizvi dzakaitwa. Wakawiga mwana ndani hembe dzemwana dziripi? Pamusoro changamiro mamutasa isusu pakaunzwa mwana wanda mabasa baba mukuru wemwana pawakaunza mwana wakaikudhama mwana aine marunda mwisi marunda ekuti angaita pound right pawakaunza mwana hauna kumutsa kana bhegi kuti muzochinje mwana hembe. Ndati ibe nyangu muri makatenga hembe dzekuti apfeke sinzi akauya asina hembe paakafa hembe dzacho makaisa isu dzetakatenga takaparadza. Makaparadza how? Tatumira idzi tati makaparadza sei? izvoti hatisati tapedzana yenyaya. Mati makaparadza hembe dzimwe dzirikatenga zvo mwana makawiga mwana hembe dzake dzaanga ari kupfeka makadii nadzo? ane manyowani pe atoriko ndozvatiri kubvunza kuti dziripi hembe? tinadzo izvozvizwa zvomuinadzo hembe, what do you intend to do nehembe idzodzo? Uda kudzidii? takamirira kuzwa kuti dzimwe dzacho dzakamira uda kumirira kuzwa ani mati wanatezvara wanatezvara aiwa maoda kuzwa wanatezvara hembe dzodii asi makakwanisa kuiga munhu musina kuwasuma takawasuma makawasuma tikaupa musuma wakatambira yekuti akuiga mwana wakati tadziswa wanatezvara wakabhara mhosva iri kukuchengeterai mwana hawana kupara mhosva saka namondei hapana isi hatinakandambudzika nao taturai kanya hembe dzemwana wenyu kana zvakadaro isusu kubvuma hatisi kuramba nyaya irapa nyaya yekuti uyo mai arapo ndiye mai wemwana nemurume wavo hamo muna South Africa. Mwana wavo kokufa achigara natete ava tete ava kokuwiga mwana iyeye, mai wacho nababa wacho wasipo wasingazivi. Akamona panenyaya saka yachiitika manje kuti awa tete wawiga mwana kune hembe dziriko dzemwana, mai wacho nababa wacho kune hembe futi dzemwana. Ndosaka tikubvunza awa wakawiga tete
neavamwe vayo kuti pamakawiga mwana hembe dzacho dzemwana makaita sei nadzo ndozikuzi nawa hembe dzemwana dziriyo and tochiti uku nehembe uku kune hembe saka nyaya yakudiwa yakuti dziri kuitwei nadzo hembe idzo pama makagara nadzo mimba muiga mwati vazoitencheni kuti muchazoitei nehembe idzo zoende dziri kugara papi dzinani izvozvi zviri kutaura kuti tete mukwambo ndiye wakaiga mwana makaroorwa here saka murume wenyu ndiye akaviga kamwana handi akavaiga mwana zvakaitika pamusoro yeshangamiri mwana akasiyiwa pamba pandakabva kwatakati ndafonera kuti mwana asiyiwa asi mwana state yaari haichaiti ndakasimuka ndikabva kwadogara ndikatora mwana ndikaenda naye kumapurisa ndikati ndasiyirwawo mwana wekukumbirwa tsamba yekuti ndinomuisa kuhospital ndasiyiwa zava ndakapiwa tsamba padhisi kazi mwana mbamusa bhonda yaikana kuti hawo ndikati aiwa mwana ndoda kuendesa kukuku hawo nokuti kune vanhu variko vanokwanisa kuenda korangwa vachimuona mwana akaenda kaadhimitwa for 6 months ari muhospital ari muhospital manesi akati tiri kuda kadhi remwana rairapiwa mwana kumashure pa6 months mai vasina vaboshwa vakangosvikapo mai vacho pataienda kuhospital vanga vasingauti baba vacho vanga vasingauyi futi notonga why then mwana akaibodhamba pabereki haana pamba pangu wakasiya kumba kuvabereki wangu kumba kwedu kwatakasvika painomuomurora mukadzi zvandizvotibvunza that what was the reason yanga yayekuti mwana anga kwenyu mwana wenyu ataunza saka taunza mwana wenyu kana akafa musati vakanga mai avo vachiti pagara pamwe chete vakasiyana 2012 vakasiyana 2012 saka vari kuramba responsibility and vakasiyiwa 2013 2014 2015 akauya futi mumuroro akasiya mwana kwandiri pandaa asiya mwana kwandakatosiyira mwana ngari grade 3 wewe wacho akazoshaika vavazoya komukumbira havana kutora zvechisimba vakamukumbira vachiti pane chiga chatabata kuchechi kwedu tichadzosa mwana manje ndikafonera hanzo dzengombe ndikati aenda zvataura mbuya zvikati aiwa mireitiwa pechi mwana sinzi vachada mudzosera manje kubva ipopo vanozodzosera mwana ndopakazosera mwana akurwara obva vasvika bva vangomusiya pamba nasekuru watotaurira muroro kuti akafa musatidaidzirwa asi paakafa mwana takaenda kunosuma takatanga kusuma munhu wanga ari kudhuze kwavo akati toda vanhu vekwamakwanza chaiwo pati toda mwana vanhu vekwamakwanza chaiwo sekuru vakazoenda nababa wedu vaminimini wabva vanogara boche iwo akazoenda kosuma futi bwatambira wakati tinoda 500 years yekuti vanhu vanga vakarambana tasingachafambiri pa tikati asi mwana tanga takaichengeta pataichengeta mwana murokunda nyuti yakaya sekuru vanga vakasorongondifanira sekuru vahoga vachinditi mwana wenyu hatisi kumuda kumba kwedu ndikatomboapindura zvakataka kuti chatasineipa ndakazoona ndachaisha ndikati sekuru ini mama wangu akachengetawo vana vanga vazvarwa nemukunda saka sekuru kana kuti dheri vamusi kumuda kumba kwenyu saka matitoita sei ndopava vakazotapura mwana vaunza kupi kumba kwamai mai vangu vakafanira kumanga mukicheni yavakasiya yanga isina kana munhu manext dos akatodaidzwa nemuroro wai kuti uye muonawo zvandasiyirwa ndopava vakazondifonera presha yanga yakuya kwandiri saka ndakaenda kutora mwana muisa hospital kuti mwana iye anga asingachatarisiki anga asingachatarisiki Alright. Inini my point. Inini my mamu itu kubairwa mwana wese. I'm sorry mama. Mwana inda ndinaye. Saka mwana kurwara kwaita. Wairwara isoko futi waingorira kuita mbudzi, achimboita kuita mombe, achimboti dzimwe dzenguwa kana ari kufamba uzoita 2 weeks. Achifamba achitakasimudza kuboda unoti bhu achingoenda. Saka aingoita zvinhu zvakasiyana siyana. Saka inini ndakatakura mwana ndikaenda naye. Chakati mwana afamba achirira semombe kana mbudzi. Chi. Handizivi ndosaka ndakatakura mwana ndakamboenda naye. Amutakuri kuisa kuna tete asi mwana watete. Aiyo. Tiri mai wacho. Tiri mai wacho. Waongo kutakuria kusira ndiani. Ndaikumbira kuti waongo kutakuria kusira ndiani. Kuzotakura kuzomusiya papa pekupedzisira. Epandikupedzisira nei. Wakusira. Makes no difference. Iwe mai wemwana. Mwana inofana kufira pamuri. Mwana uko wakatora makore akawanda wakazofane 14. Saka inini nekunga ndaremerwa nekunga ndiri kuona zvandiri kuona pamwana ndikati regai ndichaendawo nemwana kumba. Sei musina kusiya kuna baba wemwana? Ndakatokoenda kuna baba wemwana wacho. Sei musina kusiya ikoko? Ndiye baba wemwana? Bazopedza futi bhaenda zvandinozomuona. Saka uvoti wewe uzosukona baba wacho.
rikandosiye kuno munhu. Iwe ndiwe mai wacho akabereka mwana. Wobva kuti rikandosiye kuno munhu. Iwe mai wacho akabereka ndiwe. Wone utomangarira wakandisira mwana wakatecherera. Iwe wakaondwa dhamba wakatora mwana wakatora mwana kuramba. Mwana kuzoshaika nandini. Waenda naye hospitali. Ndaenda naye. Ndaenda naye kumapostori. Ndaenda naye. Saka inini mai wani ndikuti kana mwana akazoshaika ainewe akazovigwa sei usiku. Mwana kwakaita ndakasiya kumochari kwavo kana chidzikira hapo. Wakasiya kupi? Kumochari kwavo. Uchiti azvinoita Ndakabva ndatongo sinzi zvinhu zvagara zvirundonetsa. unoenda kosiya mwana kumochari wowaenda umba kwako okutorara hope handiti wozoya padare panapoyo uchinyepa kuti mwana wakavigwa nesipo. Ai kusiya mwana kumochari kwadandakaitaka kuti tione kuwirirana isusu kuti mwana wakamusiya kumochari akazovigwa sei usipo kuzotorwa kwemwana handina kana umboudzwa haba handitozviziva. iwe handi wamamusiya kumochari saka iwe wakazodzoka kumochari uchibvunza kuti mwana wangu aripi wakazi mwana ari ndo patakazoendeswa kumapurisa kuti tiende kutarisa kuti munhu akatora mwana ndiani. Batika iwe wakazoenda after how long? Uku iko kwacho Kumochari. Kumochari mwana wakatorwa ndofunga after 3 days chaicho. After 3 days. Iwe pa 3 days unomboenda kuti ungozotoda mwana. Kufa kwaita mwanaka ini ndikazoenda kozve kuhospital kwacho. Ndo pane nyaya yacho. Nyaya iri pekuti mwana wakatosiya amumochari atofa kare kubva waita 3 days usinombosvikapo kana kuti usinomboronga naanyone kuti muchaita sei nemwana iyi. Izvo wakazobva kuzvazva kuti mwana atorwa afa, mwana atorwa aurwa kubva wadii takauya kuzoti mwana kuzosvikira mwana kuzonga akuvhara ari kuhospital nyaya ndaya kwasabhuku kare. Onai mai ati musatipe zvinhu zvisina nebasa ishu makauya muchimangara kuti mwana wenyu wakaigwa musipo. Ndakatombomuziya ndichitaura kuti mwana wangu ari kurwara achiri muhospital. Mangarirani makamangarirani kuti mwana ari kuhospitari mangamangarirani wauri ndiani haifanira kuti take care of that child ari kuhospital. Ndosaka ndandakuenda zviri ndichinobatwa mwana wangu kusvikira mai musazvikompliketere upenyu mazwa musazvikompliketere upenyu kana kuzvishikuta shed of responsibility yenyu kupa umwe munhu asinei nazvo. Wabara mwana wako iwe and wabara mwana wako iwe you expect someone else to look after your child. How? People can only come in to assist you kana tamudzika not kuita responsibility yekuti ndicheketai. Hanzadzi yemurume wako iwe wana wako hasuenza ave hanzadzi yemurume wako wana wako iwe ndewako nemurume wako. Teachers, mwana wako akazi murume wanga numba penyu anoti tiri 2 hamboingulidziwa navatete nevana vamukombo i2 wakabarwa ndibaba umwe chete namai umwe chete. Saka iwewe the courage yekuti unoti mwana wako chaichaya wazvara iwe nemurume wako woenda kusiya mumochari wobva waenda kozodzoka after 3 days kosvika kuti vana vakatowana okay atowati tete orai tete makatorei mwana wangu. Nhasi unohwa kuti ndine hembe dzemwana wangu hembe dzemwana wangu handichazondoita sei nadzo ndoda kudziendesa muna tete nekuti ndo wakaviga mwana ndisipo. Uri kungoramwira chii? Mwana tete adii mwana wako iwe hembe dzemwana wako ina kuti apeki tete unofanira kutunza hembe dzikumba kwake kunza kumba kwako. Yes. Kuti uone chekuita nehembe dzemwana wako wotsvaka murume wako kuti uone ine hembe Ndava zvinhu zvazvikuti kana ndinokuti mwana wakutanga wakafa kana gora zvawakatogadzira zvewandorwega
Izwati wati mwana kufa kutanga kaita sei? Mutanga wakasheka futi. Akasheka nechi? Iyo kutanga wacho. Yakafanei. Wakanditanga kakuzvimba dumbu. Wafa. Afa udawo madini. Pataviga ndichiri pamusha pacho. Wamawiga. Asi handisini ndakagarira umaiba. Ndati makawiga mese. Ndandiripo. Wangori. Ende mai hautonogarira mvuri mai. Handina kupiwa mukana wekugarira mvuri wakagarira ndiwo wega. Ai. Iwe kana uri direct mai iwe mwana. Handi unoita mai mvuri. Wanga wari kwacho wakawabvisa. Aiwa. Imi mina mvuri inagara riri pasi kana tete. Nehama dzemurume wako. Dambudziko nechinotwa hama dzemurume dzizopengeka kana hama yawo yafa. Inyaya yemagariro amunoita mese muchiri wapenyu. Ukazwa hama dzako kuti musi wafa hama yawo woti hatoda kuona panapa iwe. It means pane something chachiri kuitika vanhu vachiri wapenyu apa. Ende vanhu vanenge vachiona, asi vachiona inyaya yekuti hawakwanisi kuti wadii wataure kana kuya kubatsira. But vanenge vachidii vanenge vachiona. That's why musi unofa hama yawo izoti aiwa chamwari yedu hama ndiyo yafa ibako. Because you can't tell me every time panofa mwana wako hama dzemurume dzinokudzinga. Murume wako achiti ipa wakadzingwa pamwana yekutanga. Hambozivi. Asanga ari baba fuko. Onai mai, musakompliketere baba wenyu. Makada kuroorwa. Saka chizi ndinofira wana wangu. Imi makaramba. You went away. Mwana akaigwa. You never cared. Muchizoita concern apedza kuigwa. Kuti iko. It's meaningless. Hazina zvinotaura. You should have demonstrated ndimi mai wemwana. Muita stand nechituna chemwana wenyu kusika apedza kuigwa. Ura izvo makamisa umuchari. Wamamufunura ndiye achitora mwana achizovika ndiani. Because mamusiya muchari. 3 days ka. Mwana wangu muchari. Wamamufunga ndiye achitora mwana wangu muchari achizovika ndiani. Ini ndandikufungidzira nyaya kuti tinenge tizovigira tiri pamwechete. Pamwechete. Maizoviga pamwechete. Iwewe wanga wamboendepi? Ngozi rufu wanga rumwe. Ini ndandagara ndisimusha mwana. Izwa shamwana. Mwana wafa. Andisi. Mwana mamaisa mumochari uripo. Andisi. Mariro yemwana angachemerwa kupi? Ndikoifana kunga uruchiketa. Kune mariro yemwana ndikoifana kunga urikuoneka uri. Vazendombo kwenzi. Saka iwe wose wakabva kune mariro. Endi baba mukuru wataura uri apa ndiye murume wako. Ndiye baba mukuru wemwana. Ngada paine hondo maisura mwina baba mukuru utamba ndodini nemwana. Ndaienda. Saka Kwenda ndaigiroendawo nemwana. Wachinditiza pamushapo wachindisiya ndiri. Ndichitogara next day. Ndakaenda kakawanda ndichitoita masango mairi. Izwa. Dambudziko riri kuti izvo waikutiza. Unoona pari nyaya. Izvo waikutiza uchogara next door. Saka chakazokupa simba ikuchosiya mwana ipo pane vanhu vari kukutiza. Chii? ungadai nanasi mwana ari kumocha. Andanomoseka musenzi kuti wari kuramba kuti ndisaige mwana wangu. Iwewe uruziva kuti vanhu ava hauna kubvira wambonditambira. Ndikaenda kumba kwavo ndinogara next door. Ndinoiya chikafu next door. Asi uchitora mwana wako ari kurwara iwo kunosiya ipo pa. Ndizvo ini ndiri kuti ka izwai mai mwana haurasi mai haurasi mwana wako nekuti arwara. Kuti baba wandiramba mhosva yababa yoiswa pamwana. Mwana murume baba ndibaba. Ndo musiyano wacho. Kana warambana nababa wemwana hazvivi kuti waramba mwana. Musashandise wana sematools ekufikisa wana baba. Kana muchinge marambana. Torai the correct steps dzekuti muchengete wana wenyu zvakanaka. Baba kana aenda siyana naye.
There is always life after divorce. Munuzwa mai? There is always life after divorce. Asi zvekuti there is life after death ndimwari ungoziva. Isusu hatidini? Tiri kuchemera nekuponderera pasi tichiti haedha midhuri kuti tida kuzoita upenyu tafa panyika panapa. Asi kwatiri kuenda mai hatiri kuziva apa. Ungoziva ndimwari badzi. Kuti uri kupondera zviripo ere kana kuti uri kupondera mahara. Saka kwatinogara panapa ngatinatse kuitira kuti kwatinoenda futi kunake. Ngatisanyepere kuyera pasi pano tisingayeri. Madhuku aya anopfekwa akamapfeka madhuku anopfeka nevanhu vanoyera vanoshamwari. Mazuva mai madhuku machena anopfekwa nevanhu vakachena mwoyo. Haungati wakapfeka dhuku rewhite woenda kodhamba mwana kuti afe, leaving the child to die. Wapedza wofamba wakapfeka dhuku rewhite. Denga racho ramunoda kukwira hamusi kuenda denga rekudenga kukwira, muri kuenda denga rekudzika pasi. Mazuva mai wamwe vari kugadzira denga rekuenda kupi kumusoro, asi muri kugadzira denga rekunyura pai pasi. Sinonzi seharati. Hakuna hasakambora a senseless mother like you, an insensitive mother like you. Mai anoenda kudhamba mwana wake wakaita naye manzi akabereka, kodhambira umwe munhu kuti ngaafe ari muwako wako ngekuti warwarisa. Chibva waiga futi. Awiga kuti wamuigirei. Tada kumirira usipo. Kana wakwanisa kumusiya kumochari for 3 days usingambosvikiyo tozokumirira. Nhasi wakuti ndine hembe dzemwana ndodziise mwana wako. Mwana wako. Mwana ngozi yemwana yakashata. Kana paine vanonzi vanoneswa nengozi dzana mai wavo, ivi mai mukuneswa nengozi yemwana wenyu. Hakuna zvakadaro. Hakuna. Baba wari kuona here zvakakanganiswa nemwana wavo akamira kusaunze wari kuona here pakakanganiswa nemwana wavo mukunda wavo, because hembe idzodzo dzichavanetsa mumusha mavo wakaramba wainadzo. Hembe idzodzo ndiye mwana ari mumusha mavo. Hembe idzodzo ndiye mwana ari mumusha mavo. Inosaka kuti apa chimbosiyana nezvekunetsana zvesu zvamweni. Garai pasi musolve this issue tete. Sangani kwasha baba mukuru nani anditi torai munin'ina wenyu baba mukuru auya Joni ukuti kuona vanhu vakawanda tozovatora mumakofi. Wari kuuya kuno vari kutinetsa vanhu vakawanda vari Joni. Wari kuenda vari kushamisira asi udzoka wakushamisika. haana nerugare. Munonzwa? Wachibuda munhu nechimabhegi takwenda eJobe eta wari kubuda wari kurosa bhodha wachidii wachienda. Asi tiri kuzoshupika kuvatora wakawanda wavo kuti wavige kumusha tiwavige kumusha. Handoni chinoshamisa neJobheki bamwana aripo munin'ina wenyu baba mukuru. Call that young brother of yours auye kumba agadzise nyaya dzake idzi. Ngaauye aende baba wacho namai wavo ataure pagwari mwana kuti mwana takashaisha, takaukanganisira mwana wedu. Hatina kunga tiriko pati pawakadii pawakawigwa. Tauya tine dzimwe hembe dzako dzakasara dzatinadzo nechii dzatakaita mukukanganisa bedu. Taunza hembe mochera mugwa imomo moisa hembe dzemwana mugwa remwana here, because mwana paakafa gwa rake makazombosvikapo. Mwana paakawigwa pagwa rake makazombosvikapo here? Amutoresi asi mukumira kuti ndima yavo.
Sekuru. Batsirai mwana. Batsirai mwana. Mari ndogara ndakataura zvakawanda. Inini mari kwandiri is meaningless. Chinhu chinonzi mari to me is meaningless. To me mari is meaningless. That's why ukaona munhu akatouya achindoda $5 ndinayo I give. Kana ndisina handina. Why? Because the moment ndinofunga kuti ndikamuka ndisipo nhasi pana, what happens to my money? Inosara ichihiwa musi wacho wanhu vanotenga makasto uyo wafa. Manheru wacho vanotenga makasto nemasikadi nerice nechicken wachidya. Nemazambezi wachimwa. Asi iwe waita sei? Iwe waenda wafa. Munozwa mai? Musi wandinofa, the best that the hama dzangu can do for me kundipfekedza sutu nemasocks. No boots. Kundipfekedza sutu nemasocks. That's the best they can do. Dora chairo mukofini mangu waisi Dora harimbopindi mukofini mangu Dora. Wanosara naro. Andi saka chandinoichengetera mari yacho ndichadza kubatsira anoda kubatsirwa nemari yacho chii? If I cannot assist munhu ndiri mupenyu nemari yangu yandinofanira kubatsira nayo chii? It's meaningless to me. Munozwa mai? Mari ndinoida maningi. Asi ndoti kana ndinayo kangaibatsira anofanira kubatsirwa nemari iyo. Because the moment you think kuti icho Roger Boka mbwezi akatomunwa akatopera. As where is his money? There are some people enjoying his money. Asi paakaenda wakaita sei? Yanga iri mubengi. Chawakamhanya kuenda kochinja pasignatori kuti waone kahiri kakanaka. After 2 days yobvaizi takahaya matende nestage parufu rwamudhara. Toda kobhadhara mari iyoyo haisati yabhadharwa yestage nematende nePA system zvatakahaya parufu rwamba. Dai taita fast kuti tichinje pasignatori so that tokwanisa kushandisa mari iyoyo. Makutonaka vaenda kobhadhara mari yangu PA system nestage. Zvamakaita kuenjoya musiwo ndafa. Kutapirwa nemari yangu. Saka mari haina value. Ngiye pasi panapa. Musiwo unoenda. Ndipo unoona kuti haibatsiri bamari. Queen Elizabeth paakafa haana kuenda kana nepaundi kana 1. Wakatoenda nedress rakasina nebhutsu. Asi aigara netumapesi kegreen keblue keyero kered kechi kaigara kakaya achichinja kakameta neheti nechi. As all those things wakasiya zvakadhurirwa kuna anga asingambosombopfeki kaheti kawanotokapfeka. Ende wakapfeka kunongazike. You can't even tell kuti kaheti kandakapfeka kakari kaQueen Elizabeth. Iwe chako kundopfeka. Asi Queen akakashandira kanika kakachengeta kakakoshesa. Wakaenda saa haana kuenda napa. Munozwa wako madazamutwa. Mapedza kutora mafixture yenyu amatora mapicture yenyu zvese zvomutora maita mari and enjoy the money. Enjoy the money. Because pauri kuenda bambo hapana. It was young. Makatsuka bambo. But after 5 days name my wife without money. Muruzazi kuti bambo. Makatsuka bambo dai mukufamba ndima yelo gone mutaura ndiri kunetsa kutaura. But ukangotifunga chero kuti after 5 days ndinge nda white. Ndiri ndega pasa with nothing in the pocket. Wangu munhu kuyewa. Ndo kana zviripo zvokuti unongochiona uri wafa. Ndo kana zviriko kuti kana wafa unoona zviri kana wapenyu. Wakungosvima misodzi. Dai ndakaziva mari yangu ye dai ndakasiya ndapa John na 10 wari kutarama upenyu huri naye.
asi chekuita unongosima. Pese pamunouya vakomana hapana kana vakambondula nedishi 100% drink $100 hapana. Every time you've been coming here since last year, but vakambondula nedrink hapana. But you are making money. You don't think about me, you think about your money. Think about yourself. Muchivaliwa mari kudarika ingine wacho. You are valuing money kudarika chi inini. Asi mbuya wala ndoza ruweza. Kuti what matters is your kid, not money. Muzwa mai. Chawakamurisa mauri mwana wakabara. Ari very important for me. Mari haibatsiri chiro. Because muchaenda musinayo, makauya musinayo. Muzwa mai. Pamai badari wa school fees, mamusika muzo school fees yacho rupe. Wangu wambaito kutsvagira school fees. Makazotanga kuiziya kuti kune kunotsvagwa mari mapedza school. The same applies kune mwana wenyu. Pamuri kumuzvara hamuzi kuti mari yeporiji iri kubvepi, yepamba iri kubvepi nechii. There is someone sourcing for all these things. Achazozviziva akuda kuitisawo wake mapamba. Pachatanga kutsvagwa. Saka inini munoshandiswa kuti makatadza kukoshesa mwana wenyu nekukoshesa my emotions. Makakoshesa my emotions kudarika mwana wenyu kuti da kuafixa nekuti nini wangu wasina ndidi ngawachengete chimwana chawo. Hachisi chimwana chawo ba, chimwana chenyu. Nawo chimwana chiya chadzoka chakuti mai hembe dzangu muchaite inadzo. Ndopane mubvunzo. Iye hapo but muri kunetsana nehembe dzake dzemachira kwaTemtoeta. Iye hapo wakaenda wakatozorora ruseka izvo kuti maiti makangwara, maiti hamuuyi guwa rangu, muchaunzwa nehembe ndodzakuunza ipaguwa rake. Can't tell me kuti mai mwana akafa. How many years ago? 1 year. 1 year mwana, but mai asasvika paguwa remwana. Even nyangwe 5 days. Even nyangwe 5 days, nyangwe 2 hours. Mwana wakazvara iwewe. Aiwa, maida kukumbirani. Mwana makamusiya sei? Kana makwanisa kusiya mwana arorwara. Mozadza kuenda unasabhuku kana usakuenda unasabhuku. Una kuenda makuwa kuti ndirakuona gwari mwana wangu usika mwana wangu ndauya ndi dombo rako tsve. Wobva wadzoka kunga kwako hauna munhu wataura naye. Wanga nonoswera vari makuwa mwachochema kuti mai wee nhambo dzinatsakana nadzo vakomana warume warundisema kairo mari iri kunetsa kubata ari yega mumakuwa. Pane makambozwa takaenda kudare aripo ini kada mukaoneka muri paguwa remwana wenyu anomudzinga ndiani? Anomudzinga ndiani? Guwa remwana wako anoenda kuti bhapo ndiani? Muzwa mbwe musakoshese mari ba. Muzwa vanhu vakawanda vari kuUK akaenda achifamba asarudzoka safeni. Wari kuenda kumutora UK afira kuUK. Vanhu vari kubva kuno ndiwo vari kumutora kuchida kuwika kumusha. Wasina mari ubva kuti akomana chekuti hatina tichatumira mukoma Joni ari wani pisai mamakana musii. And vanhu voungana zvotikona mazuva ano mafuneral ari kuitwa mazuva ano maunganiro yatakaita munomu. Ifuneral iri kupi? Iri kuUK. TV iri papi iri kubhimwa live apa. Tatopedza ndizvozvo. Waenda Joni waenda. Close chapter. Asi ndiri kuti mai zvinhu zvendiri kutaura zvese izvi it's a lesson to everyone. Zvepasi pano ngezvepasi papi. Kudenga hatendi nechii. Ungagara une 10,000 mumawallet, 100,000, 60,000 as long as isingashandi pasi pano kudenga hauendi nayo. Inosara ichidyiwa nevari pasi pano. Saka uri mupenyu uri panapa, learn to help those in need uchiri pano. Mwari kudenga ndoti wakamboita something. Mbuya muruzo mazwa here chienda isekuru baba mukuru
tete chimbosiyana nezvese zvenyu zvamamuita izvo. Chemai mwana. Endai nemai avo. Munini akazosvika iri pagore mwana. Wakasvika? Right. Asi chimudaidzai auye. Yes. Mugare pasi imi nemunina weitete nehanzvadzi yenyu. Imi sekuru namai mamashwirana zvamuri kuita kuti zvinge dzimwana mukuita sei. Because this thing should take close to shape. Pasina izvozvo musakadaro chete. Pakati penyu papapo pana achashungurudzwa nemwana iyeyo. Izwai wanogadzira gwarani? Rekutanga rakagadziwa baba wacho anga aripo? Anga aripo, ndiye akagadzira gore mwana wako. Saka munhu ane nyaya ndosanotaura mbuya. Mbuya, if you wait for people to come to you, they will not come to you. Makatiza pamusha pemunhu. Go to them. Go to them. Endai ikoko mbuya. Mukaita chiramwa mbuya, zvikwereti zvenyu newana wenyu wakafa zvinoramba zvikura. Izvozvo mwana chimwe chikwereti chekuti gwara mumai rakagadzirwa musipo. Imhosva yenyu. Ndichazopindurana naye akubvunza kuti maiyo makandirasirei, makandiramwirei. Sekuru, izwai sekuru, ndura panotaura no. Nhasi I think this is of the 7th time or 8th time. Kuti guys wakomana kurambana kwanhu wairi anokupera kweupenyu ba. Munozwa? Kana marambana, asi munorambana newana, maramba newana ba. Wana waripo. Zvimaichengeta, but mochengeta the last day rake reupenyu kumuona pasi pano moshaikwa ipapo sei? Ambuya, izwai kutaura ambuya. Kana muri kuita dambudziko rekuti muita kuti pamwe mukasvika pane zvinoitwa kwamuri, imiwe musati masvika mushuwa mafunga kuti muda kusvika kumba, endai kwasabhuku motaura sabhuku ndira kusvikawo kumusha uko, ndira kuona kuware mwana wako. Sabhuku woenda neni. Kana kuti sabhuku asipo, endai kumapurisa. Mapurisa anokubatsirai kusvika kuti musvika muone kuware mwana wenyu. Mogadzira guwa remwana wenyu, motaura zvichemo zvenyu nemwana muri paguwa ipapo. Wakaroorwa ere mhai? Wakabvisa ere mari? Ndio nyanda kutaura nezvaizvi. Aiwa. Saka kagare kangati wakachita vana vari 2 kune chakambouya kakambichana kakatouya kumukadzi wemunhu kakambichana ikako kana makakatambira wakarohwa. No, kutaura kwemanje kwakanaka kuti wakarohwa kutambira kwatakaita kanoti mwana wakarohwa. Saka ndiri kuti zvino vakadzi mwana idzi woti wanga akumba kwangu akaroora nakawasiyana mwana izvozvi kwangu izvozvi wakarohwa ere? Asi ndimurugara naye. Ndinogara naye. Chimubatsirai kuti musvike kumuite zvikuitwa muitwa zvewanda chete. Hatisi kuti endai mumudzosere kuti rohwa kana vanhu vasadanana vasadanana. Imi muchiendai mubatsirikadzise nyaya dzewanda. Asi pachiwanu imi muchauyawo wasungisa kwambo wenyu utangwese wakaita nguva yemwana wenyu kuti munogumire izvozvo. Satanga kukana newafa ndio chapare. Asi imi mune complain watezvara kwambo wenyu twakagara newana mukunda wanyu for so many years wasina kuroora. Chiwanu icho chinowapo chiripo inodofuka kutotanga kurohwa kwete mwana wangu paakabvisiwa mari kutanga icho kubva ipapo kana kwambo chikazingana yandi musiki ndakazotomuona kamwe kanozangana nawo kana iwo nawo tasikandofambidzana zvekuti inoita zvakwambo natezvarangana Kwambo uri mahalabe, andika uri mahalabe. Saka nhasi unoti kutika zvino Saka anyway pfungwa yangu yanga iri kuti manje mbasha dziri kumba kwangu kuti mwana wangu aina uyu ari kugara naye uyu echienda naye kumahospital echitengera kana pachazana ndiye maizvo ainotengera handini pane macho etengera. Saka ndati kuti inini sekuti uyu wanga ari mwana wangu kana kuti regai titore mbasha dzayo tendese kumba kwake nekuti dzigare kumba kwangu idini mwana anga akarohwa.
saka ndizogara kumba kwangu handiri kuona kuti singaiti ndosaka sekuru zvinhu zvakachipa izvi zvagadzisika. Imi michitora nani mwana wenyu wana tete mazuva chiendai sekuru uri kuuya nechi baba mukuru nemudzimai wenyu mugara pasi muhamaronga mowirirana zvamawirirana kuti muhembe dzekutwa sei dzemwana, because there are two things that munokwanisa kuti hembe idzodzo munodoneta kuchi social welfare, asi inini I wouldn't like that. Munoenda paguva remwana kana dzaa dzisina munhu hembe idzi mafanira kunge makati dziti dzese musi wavigwa mwana nezvinhu zvake, asi now still guva riripo, it can still be done. Nyisa zvinhu muguva remwana zvamawirirana izvozvo zvamunodii kuti musaremedzi awa sekuru, imi musaremedzi futi tete, because vanhu vari kuremedzwa handiwo, muri kuremedza the wrong people. Umwe ari kujabula ariko wakarova mujolo yake ari South Africa, asi ari kuremedza tete. Uyo ano dzake dzari kutamba ari kuremedza sekuru. Ngatisadaro, endai muite izvi muzotipa ripoti kuti masvika papi. Kana masangana nepamudha panomira zvakanaka munodzoka muri taure tobatsirana. Chatoda kuti hembe idzodzo dzipere. ini ndandiri kuremera Aiwa, totopedza sekuru tsoke. Tinokubatsirai sekuru, imi sekuru hapaine zvomunofungwa kuti zvika hazvinaonera musi munongoya tokubatsirai. Tinokubatsirai sekuru, don't worry. Right, endai next case. Kuna mato.